ndakatumidzirawo 5,000 pounds kuti tinge tichirinoveterwa imba iri imba yatakasiirwa nevabereki vemurume wangu. Imba iyi iri kuMalbury, asi brother yangu akabva atenga BMW. Murume wangu ari kuvava ende tatova paseparation. Brother Nashi, ndapota ndibatsireiwo. Ndiri kunyora izvi ndichichema chaizvo. Handina kana munhu wandinokwanisa kutaura naye kunoku kuUK. I am a nurse but ndinoshanda caregiver kunoku, ndinoshanda mashifts. Ndiri kungogara ndiri ndega pari zvino. Ndine depression. Murume wangu akangobuda muapartment nekwaari kugara handisivi. Kana ndikaenda kumabasa kwake anotoudza vanhu vanoshandira kuti haadi kundiona. Zvinhu zvandiri kusangana nazvo zvinondipedza simba zuva roga roga rakasikwa naMwari. Ndiri mudzimai, ndakabvawo kuZimbabwe ndikatanga kuuya kunoku. Murume wangu ndokubva achizouya. Saka muna February takazoita decision, February gore rinori ndipo patakaita decision yekuti sezvo takange tiine zvemari zvedu plus nekudawo kuzorelocata kumusha, takabva tati tine lake nekuti takasiyirwa imba nevabereki vemurume wangu. Murume wangu ainge akati mari iyoyo anoda kuti tinge tichizoiinvesta toita mamwe ma-investments tiri kuno kuUK, but ndakati no, home is the best. Ndanga ndagara ndiine brother yangu uyo akange ari kuSouth Africa, ainge achiita zvokuvaka. Ndiye akatotibatsirawo isu vamwe kuti tinge tichizotonzi taendawo kuSouth Africa. Takasvikira mumaoko make nemuroora. Kana murume wangu akazototanga kutodzidziswawo mabasa because takazobva tiri kuSouth Africa tichizouya kunoku kunyika yeUK. Saka ndakati mari iyi imari yakawanda chaizvo kuti tinge tichinzi tazotanga imwe process yekutsvakana nekambani yekuti vanhu vacho tinenge tisingavazivi vachizotirinovetera imba zvinokwanisa kuzotinetsei. Saka takabva tachizoita decision yekuti zvinenge zvakanaka kuti brother yangu ange achikwanisa kuwanawo his own first client. Tikati budi nezviri kuitika munyika yeSouth Africa, because kwavainge vachigara vakatombopindirwa mudzimba vakarohwa nemapurisa. Havana kutorwa but mapurisa akange achida mari 3,000 per head, inova iri mari yakawanda, 3,000 rands. Izvi zvakange zvaitika the previous year. Saka zvinhu zvaigara zvichingondibata kuti munozongonzwa zvichinzi mwana wamai vako akaurawa akafa. Saka ndakakwanisa kuconvinsa murume wangu. Ndamuconvinsa akamboramba akati zvekushanda paukama zvinokwanisa kuzonetsa mangwana, mari yagara ndo inopesanisana vanhu. Saka akange asingade achita no, plus ndagara ndiine ma-investments angu andiinawo kunoku andoda kuti ndige ndichita, because vanewo kamwe kakambani kavo kavakatanga but vanenge vachingoita ma-cash deals iri cleaning service. Saka akange achida kuti vange vachiwedzera equipment iye nebusiness partner. Saka mukomana izvezvi ndiri kunzi wakandidzosa kumashure zvisingaiti 5,000 pounds gone just like that. Ndakamira ndikati basa iri ndinoda kuti ringe richizopiwa mwana waamai vangu. Kana ozoitawo marketing dzake pamasocial media, anoita marketing aine basa raanenge achiratidza vanhu kuti ndakaita basa rakati nerakati. Mushure mekunge tatumidzira mari, saka ndatumidzira mari mukoma, ndo pandakaona kuti nothing is happening on the ground. Saka ndakazosvika pakumuti ndichinditumidzirai proof yekuti pane basa ramatotanga kutoita paground. Send me proof, ndoda kuona kuti zvinhu zviri kufamba sei. But akanditumidzira mapictures andakanyatsokuona ndega, ndakaseka mukoma. An AI generated picture. Ndakaseka ndikati nhai mukoma, pictures amuri kunditumidzira awa mamagadzira nei? Because akagadzirwa mapictures awa. Akabva anditi no, ndo zvatovapo paground. Saka ndakabva ndatumawo umwe munhu wekuziva wandakatotsvaka ndikati chimboenda unondidongorerawo imba iri kwakati undiudze kuti construction yakatotanga here kunodai. Akati no, hakuna kana vanhu vari kumbovaka kana saini inoratidza kuti pamba pari kuvakwa. Saka ndakabva ndachizobvunza brother yangu what is going on. This was after ndanzwa nyaya yekuti ainge abva mukusungisiwa nemukadzi. Ndakazobvunza muroora, kusei wasungisa brother yangu? Akati tete zviri kunoku
vauya pano nemotikari nyowani. Vakabva mukutenga BMW. BMW yaakatenga i2023 model. Otenga BMW ne5,000 pounds. Zviri kuhere mukoma zvinhu zvakadaro? Ndikati sei muri kuti vatenga motikari yakafa? Akati vatete, mirai ndikutorerei mapictures mukati memotikari muone. Kunodai mukomanashe, dashboard rose rakavhurwa kuita sekunge makapinda gosho, uye zvekare nema-warning lights akazara kuratidza kuti imotikari yakatongotengeswa yakafa. Hanzi ari kuda kuigadzirisa obva achizoita aprofit kana atenderedza motikari. BMW anombonyatsokuiziva kuti inodhura mapatsi sei. Uchizoona muridzi achizotengesa motikari ya2023 achinzi ari kuitengesa ne5,000. How much are you going to use to repair that car? Saka brother yangu ndakaedza kutaura naye akanditi ndichaita plan, pane chimwe chibasa chandofanira kuti ndinge ndichizoita until now. Saka iko zvinozvo murume wangu ari kuda divorce because iye mupfungwa dzake anofungidzira kuti ndakaita dhiri nebrother yangu. Sezvo zvinhu izvi zvakamboitika before, handizivi kuti hama dzangu vanhu vakaita sei. Patakange tiri kuSouth Africa takazounganidza mari nemurume wangu, ndo zvimwe zviri kumubata izvozvo, ari kuti kukutora kwandakaita kuri kundidzosera kumashure. Taunganidza mari tigere munyika yeSouth Africa, saka takazoti tava kuenda kumusha kwedu nekuda kwekuseva macost, because kwavo kwamutoko kwedu kumasvingo. Saka takaona kuti nemari yatainge tiinayo for kuroorwa kwangu timbotanga taenda kwamutoko tozodzoka. Takatya kuti taikwanisa kuzobirwa mari, saka takange tataura nevanyai nedzimwe hama dzake kuti imimi ndimi mochiuya, isusu tinenge tiri kumba tiine mari yedu. Saka ndakaudzawo hama dzangu kuti tine mari yedu yatiinayo this and that. Mari iyo yakabiwa mukoma, haina kubiwa yose. Pamari yatakange takabata, which was roughly about $1,800 yatainge taunganidza mukunoroorwawo kwangu, because tiri muZimbabwe vainge vakangokwanisa kungobvisa tsvakirai kuno, vakangobvisa $200 nezvimwewo. Saka takati tawanawo kamari kedu. Pamari iyoyo mukoma takazongoona mari $600 yabiwa. And iye akangofungidzira kuti maybe ndainge ndaitawo dhiri nehama dzangu. Zvakandibata kana baba vakasvika pakurwadziwa nekuda kwezvakaitika izvozvo. And mabrothers angu ndo vandinofungidzira kuti vakaita dhiri neumwe muzukuru uyo aipota achipinda murumu mainge muine zvinhu zvedu, mari haina kana kumbobuda. Saka it was a huge disappointment and zvinhu zvakanyadzisa zvisingaiti kuti vanhu vanoba mari yekuti mwana wavo ari kuda kuzoroorwa. So nezvazoitika izvi mukoma marriage yangu yabva yatongopinda pama1. Kana kuri kunziwo mukazoposta nyaya yangu muzongondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Pakaipa. Hanzi zvakatomboitika before. Hanzi mari ikatombobiwa before. Akomananga pakaipa. Let us try to speak with her mucomment section. Rekedzeiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga uchitupa changu. Ndakawanawo basa muhurumende, ndinotya kutaura kuti ndiri kushanda mudepartment ripi. Ndawana basa kudaro, saka pakange paine umwe mudhara uyo ainge asingatombondifaririshwa chose. Akaedza nepose paainge achigona napo kuti ndinge ndichidzingwa basa, but hazvina kuzoitika sezvo ainge achifunga kuti ndichazodzingwa basa. Saka last week I think akazondidaidza kuma offices kwake. Akange aine imwe sutu yaainge ainayo, akati bamunini ndoda kuti munge muchitora sutu yangu munge muchiendesa kudry cleaner. Ndakangoti mudhara uyu anondijairira, saka ndichinotarisa nguva it was somewhere kuma 4:45 and nguva dzangu dzekuti ndinge ndichichaisa dzainge dzava kutoda kutokwana. Ndakati ndinozoitora mangwana because ndava kutoenda kumba. Akati no,
enda nayo kumba, mangwana makuseni unodarika uchinoisiya kudry clean. Ndikati vanovhara nguva iyi, akandiudza kuti vatovhara already around 4 p.m. Saka ndakazotora sutu ndikati kadhara kanondijairira aka. Ndakabva ndaisa sutu iya yamubhuti. Ndichisvika kumba ndakanzwa kuti panext door pakange paine mbavha dzainge dzapinda dzikaba foni yakange iri mukitchen. Vanhu vepo vakange varipo, but painge paine vanhu vainge vakumbira kuisirwawo mafoni avo pamachaja. Saka ndakatya kuti kana ndikasiya sutu yemudhara iyeye iri mubhuti remotikari, kana yainge ichazobiwa aikwanisa kana kuzotonditsvakira nyaya even more. Saka ndakabva ndatora sutu iya ndikaudza madhamu kuti ndainge ndatumwa nashef kubasa kuti ndige ndichizoenda nesutu ku dry clean the next day. Mukomana handina kurara usiku hwose, ndaingodzipwa. Ndaiona nyoka yeblack yaingomhanya yopinda murumu mandainge ndakarara nemudzimai wangu. Ndotomuka ndobva ndatoona nyoka iya ichishanduka kuita kamwe kanhu kadiki diki yobva yatonyangarika. Izvi zvakanditenderedza musoro, ndikashaya kuziva kuti zvinoreva kuti kudii. Mangwana acho makuseni ndichimuka ndakange ndichangopedza kugadzirira. Ndakatomirira zvangu kuti madhamu vange vachipedzisa then tinge tichizobuda, because ivo kune kwavainge vachida kuti ndige ndichizoenda kunovasiya, then inini ndobva ndaenda kubasa. Ndobva ndakabva ndachizonzwa munhu achiridza bhero remotikari yake ari pagedhi. Ndikaenda ndikaona kuti ainge ari mudhara wekubasa kwedu, akati ainge achida sutu yake. Zvakandishamisa, ndikati mudhara uyu azondinyanyira nekumba here. Ndakatoridza tsamwa ndakamupa sutu yake. Ndakati ndamupa sutu ndopa ndakanzwa kuti icho chaita sekunge chainge chakandigara pamafudzi kubva zvaainge akandipa sutu chainge chaita sekunge mutoro wacho iwoyo wainge wati rerukei. Saka ndakabva ndachizoti ndava kubasa, akazonditi uya kuofisi kwangu. Ndakaendako ndakatodhinikana ndokubva anditi kiya door. Ndakakiya door, then ndakiya door ndikagara pasi. Takabva tachizotanga kutaura. Mukutaura ndopa akandiudza kuti iye ane mushonga waainawo. Mushonga uyu unogara musutu. Kugara kwaaita pabasa akandirondedzera imwe nyaya yakatondibata. Akandiudzawo kuti akasanganawo nematambudziko iwawo andiri kusangana nawo ekuti hakuna munhu anondifarira pabasa, ende iye aitoshanda nevanhu anzi vakange vaine mushonga. Akandiudza kuti zvaizvezvi ndiye anototonga nekuti ane mushonga uyo waainawo, zvekuti kana achida kutouraya munhu anogona kutouraya, because akazoendawo kun'anga. Mushure mekunge aenda kun'anga ndipo apo paakabva achizopiwa mushonga wekuzvichengetedza. Haangozvichengetedze chete nemishonga yake, but nekutodhingura vamwe vanhu pabasa vaanenge asingafariri. Paakandiudza nyaya iyi mukomanashi, ndakanzwa hana yangu ichirova. Ndopaakabva achizotora kamwe kabhokisi kadiki diki keblack kane shepi yecoffin akavhura. Ndikabva ndaona kuti mukati macho mainge muine kanyoka kainge karimo kakangonyangarika, but iri nyoka yakange iri yeblack. Zvadaro mukoma akandiudza kuti ari kuda kuti ange achindipawo mishonga iyoyo so that ndige ndichizvichengetedza pabasa. Zvino handichazivi mukoma. Akati it's either wotongosiya basa, nekuti panapa muno mudepartment ziva kuti uchazowana munhu achakudonhedza chete muvhu semadonhedzero andainge ndichida kukuita, but ndakati ndakakutarisa ndikaona kuti uri munhu ane future iri very bright. Saka ndafunga kuti ndinge ndichikupa mushonga uyu. Haasi munhu wekutamba naye zvekuti ndingazonzi ndazoenda ndikanomumhangarira ndikamudzingisa basa. No, mukoma kuuya kwandaita kwamuri ndikutotsvakawo maideas kubva kune vedare renyu kuti ndodii zvazvadai so ndoita sei, because I feel as if there is no way out. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangogoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichivabatsira. Pakaipa rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Tiri kungodaro tiri kungoedzawo
kuti tinge tichirarama tiri munomu muSouth Africa. Ndigere bo mukoma, nzvimbo dzimwe dzatinogara isu tinokwanisa kurova kana 100 years munhu ugere munomu. Saka ndakatorawo mukadzi wemuno muSouth Africa. Unfortunately, God has not blessed us with a child yet. Saka all this while ndanga ndiri pa visa, I've been trying to apply for a spousal visa, but zvinhu zvacho zvazongochinja. Handizivi kuti nekuda kwemaprotest ari kuitika munyika ndokusaka pandakasubmita ndabva ndachizopiwa a rejection. Kufanira kuti ndige ndichiita appeal, but boys rangu, I've been thinking about something. Ndine vamwe mother, ndapota musazotranslata nyaya iyi muchiisa kuchirungu because ndingapinda busy ndiri umwe wenyu one. Saka ndine vamwe mother avo vandiri kudanana navo, avo vari ku-UK. She is a citizen, mwana wekumusha. She is slightly older than I am, mukuru kwandiri ne6 years. But munhu bo anozviziva kuti ndigere nemuSouth African. Saka nhau yangu yandiunza pano, sezvo ndakasubmita and I have been rejected, and I think kuti kunyangwe ndikada kuita appeal I can be rejected. Ndafunga kuti ndige ndichitengesa maassets angu andinawo munomu. Ndine makombi uye zvekare ndine chimwe chirori changu chandinacho that is on tender. Saka ndafunga kuti ndige ndichitengesa zvinhu izvi sekutaura kwandakaita ne-girlfriend, munhu wandiri kufambidzana naye ari ku-UK. Ndoenda ku-UK ne-visitors because zvemuno muSouth Africa handisi kuona sekunge pane chandiri kuita. Of course unokwanisa kunge uchigara munzvimbo dzinenge dzakachengetedzeka kusingambofi kwakasvika vanhu vanenge vachizoita zve-xenophobia, but when I look at my life handina bepa rekuti ndingati I have 1 2 3 ma-assets andinawo muSouth Africa zvinenge zvingori zvekiyakiya, you know, kuti kana paine mari, of course nyangwe pakunoregister chaunenge uchiregister unenge uchingoisa mari pamberi. Zvinhu zvinogona kunge zviri muzita rako but chikangobvondokawo chinenge chabvondoka, plus kufamba kwacho ndinoona sekunge kunokwanisa kuzoti netsei because apa ndinenge ndava kutoita zvema-days. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe nema-ideas. Ndoita sei? Ndochuza wekumusha here ari ku-UK kana kuti ndoramba ndakamira nemuSouth African. Chimwe zvekare chandiri kutya ndechekuti kana ndikamurasisa uyu muSouth African, because tava nemakore tigere tose, ndinokwanisa kana kuzongomukanganisa zvekuti anozogumisidzira ava munhu anenge atova nerumwe ruvengo runenge rwakanyanyisa towards maZimbabwean, because rudo rwake rwakanyanyisa kana vabereki vake vanotozviziva kuti she is into me and ndini ndinomuchengeta. Saka ipapo ndo pari kuti netsei mabank statements ake haana kunyatsokuti twasa, because munhu uyo anongoda kungova a housewife. Zviri kuramba, we have tried mukoma kuti tinge tichiita womwana, we have gone to different clinics tichiedza nepose patinogona napo because it was going to be much more easier, but zviri kuramba. Saka ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Ndongotengesa ma-assets here? Kana ndatengesa ma-assets then ndobva ndamupawo mari iniwo ndotora imwe ndobva ndabuda zvangu muno muSouth Africa. Zvaramba, please assist. I'll be following through in the comment section. Ndedzimwe dzipi nzira dzandingashandisa? Will it work kuti kana akaitawo izvozvo zvekuti anotora passport toenda kumhiri kwemakungwa, but she is lazy manje, andioni sekunge anozozvigona zvekuti ange achizonoshanda as a caregiver, because akamboedza kuti ange achistada online for that course but akazotogumisidzira ava kutoramwa. Dzimwe nguva ndaimuona akagara palaptop, ndomubvunza kuti are you studying, ndozotora laptop ndobva ndaona kuti anenge achitoona zvake mavideos paYouTube. Saka panhau dzekuda kuti tinge tichiita progress tichishandisa chitupa chake kubudawo kana muno munyika toenda kune imwe nyika, then I go there as a partner yake. Ndinoona sekunge zvisingabudi because ane laziness yekuverenga. Ndibatsirei, munongomaziva masasko, but munhu atori bo chaizvo. I'll be following through ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. So complicated. Andidi kuti ndinge ndichimurwadzisa because anozoona sekunge maZimbabwean tini chicoward.
but anzi we have tried zviri kuramba. Anzi iye website kwake ane nungo dzekuverenga. Anzi ndanga ndatova nemakore ndichimuudza kuti let us do this, tibude muSouth Africa, I will go wherever you want to go to, but anzi iye ane nungo, she just enjoy. Anzi zvimari tinazvo vanoitawo zvematenda, but anzi vanoshandisa maproxy mamwe maSouth African. Saka anzi mudzimai wavo wavagere naye, on paper she is broke, ivo ndivo vane mari, but he cannot prove kuti he is rich muSouth Africa. Pari complicated. Hanzi kune vamwe sisi vavari kufambidzana navo, hanzi munhu bo ane mapepa ake ari kuUK. Hanzi ndoita sei, because iye ari kuti chiuya zvako kunoko titangidze upenyu patsva mawani. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana she please post my story nakavigo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu yandinayo. Pandakapinda muno muSouth Africa ndakange ndichishanda kuzesa kwemakore akawanda, ndakange ndichishanda kuzesa. Ndauya kunoku ndakange ndisingazivi kuti zvinhu zvinofamba sei. Muvillage matainge tichigara makange muinewo umwe mudhara uyo ainge achishandira Eskom, saka ndaitongonakirwa nemazimotikari avo avanofamba navo. You know kuti these guys they are very advanced. Saka mudhara uyu akazondudza kuti ainge anditsvakira basa kuEskom. Mukoma ndakange ndisingazivi kuti kune inonzi izinyoka yekuti munenge muchiita illegal connection. Saka ndakazobva kuvillage kwandainge ndichigara kunonzi kuLibwahome ndikatanga kugara muPretoria. Mukoma sezvo ndakange ndiri munhu aiziva magetsi zvekutodaro, vaiti takura usiku inini nemamwewo maelectrician nevamwewo vanhu vanenge vasina chavanenge vachiziva about magetsi. Saka vaizotiendesa munzvimbo dzakasiyana siyana, taitopinda kana mumasubstation tichibaka natambo dzemagetsi. Kwaingonzi kwaitika fault. You know muno muSouth Africa mune mamwe macriminal syndicate, magetsi aitombodzimwa then totokata tambo paya apa panenge patori nemotikari dzinenge dzakatomirira. Unfortunately mukoma, by the time when I realized kuti madhiri atiri kuita awa ari illegal, ndakange ndatora tsano vangu. Ndatora tsano kunyura kwavakaita, vakanyura mushure mekunge vaenda kubasa vari vega. Saka vakange vasingazivi, hakuna ainge achizviziva kuti kwavainge vachienda there was a trap that had been laid by the police. Saka vakabva vachizosungwa, vakabva vapiwa 30 years in prison. Zvinhu izvi pazvakaitika mainge muri mugore ra2014. Chinondirwadza ndechekuti ambuya washa vakasvika pakuzototanga kuita zvechihure kana nesuwo tainge tava kutovachiva muPretoria imomo, because vakange vava kubleachawo. Uchinatsokuona kuti munhu uyu ava nebhodhi yake yainge yanyatsokubatana. Kunze kwekuti ndinge ndichiita zvakange zviine hunhu, ndakasvika pakunovapfimba ndichifungidzira kuti vainge vachazondiramba. For 200 rand ndakarara navo usiku hwose. Zvinhu zvinongondidzimba mwoyo zvinhu zvandakaita izvozvo, because hakuna akazviziva kuti tsano kuzopinda kwavakaita muchigemu ndini ndakavadzidzisa, uye zvekare zvatainge tichiita zvakange zvisingatotendedzwi zvachose. Ndiyo confession yangu yandiunza pano. When you post muzongondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndo zvakazoitika pakati pavo nemudzimai watsano. Ngatitaurei navo mucomment section. Akomanaka zvakangogoma hazvo veduwe. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi muri sei zvenyu mukoma, please post my story makavigo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu yandinayo. Ndakauraya vakadzi 5 avo vainge vachihura nemurume wangu. Zvino ndava kunetswa nemhepo dzavo. Ndiri kutotya kutobuda pachena nenyaya yangu yose, ndichitya kuti zvimwe kuda kana murume wangu anokwanisa kuzosanganawo confession yangu. Murume wangu paakanditora ndakange ndichiri musikana chaiye. Ndainge ndichida kungozvigarira pamba pangu ndichidanana nemurume wangu, but akange ari bhinya murudo. Aidanana nevakadzi vakasiyana siyana panguva imwe chete. Saka ndakazosvikawo pakugumbuka mushure mekunge atanga kundirova. Ndakabva
ndachizotanga kuenda wokun'anga but ndakatanga nekumaprofita. Ndine umwe muprofita uyo akandibatsira. Muprofita iyeye akabva achizondipa mushonga uyo waakandiudza kuti mushonga uyu ndiwo uchaita kuti murume wako ange achizongoda iwewe. Ndaita saizvozvo, handina kunge ndakaziva kuti mishonga iyoyo yainge iri mishonga yedo or die, kutoparadza munhu. Vakadzi avo vainge vachifambidzana nemurume wangu vakasvika pakufa one by one, kusvikawo iye murume wangu achizongodzikama zvake. Saka mhepo dzevafi dzinondinetsa zvisingaiti. Saka ndine munamato wandinogara ndiinawo wandinokusha usiku. Murume haatozvizivi kuti kukusha kwandinenge ndichiita munamato iwoyo, it is because I will be afraid kuti mhepo dzevafi dzinozongoramba dzichindinetsa. Handizivi kuti zvicharamba zvakadai kusvika rini. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndo hwatova upenyu hwavo ihwohwo. Vanongorarama upenyu hwekuti vanongogara vachingokusha mvura nguva dzose mumba kana vorara, kuitira kuti vasanetswa nemhepo dzevafi. Zvakangooma hazvo vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo messages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.